regai tisangane manheru ano patiri kupanana ma-updates ekumira kwakaita zvinhu panyaya dzerevolution. Tinoda kutenda Mwari nekuti pane zvitsva zvatinoramba tichireceiva every day. Tiri kutenda vari kuita groundwork, tiri kugamuchira mareports everywhere kwamuri. Tange tichitaura nevari kuita ma-engagements nevakomana vemichovha. Zimbabwe belongs to Zimbabweans. Ndo chinhu chatinofanirwa kuziva. Dambudziko ritiri kuita isusu sevana veZimbabwe nderekuti tinofungidzira kuti hasha nema-emotions can resolve things. But rava basa redu sevatungamiriri kuti tipote tichidzimura speed inouya nema-emotions. Nekuti kana tichigadzira nyika hatifanirwi kuita chinya chegwiza rinotsamwa kusvikira radimbura mukumbo. Izvozvo ndo patinofanirwa kupindirawo isusu ma-leaders. Asi tinotenda kuti vanhu vatiri kushanda navo, they are patient enough to wait for the instructions. Nekuda kwekuti munogona kunga muri muhondo, but hondo yacho ichitsvaga kuti mumbohwanda pasi pemakwenzi. Izvozvo hazvirevi kuti you have lost the battle or you have lost the war. You always wait for the safest time to strike. Ndo saka kuchinzi unombopota uchihwanda. Hauende pamberi pepfuti nekuda kwekuti uri muhondo. Ndava the first apula the trigger ndiye mukuru. Saka tinoda kutenda mangwana date riri kuti 25 July 2025. Sektaura kwatakaita kuti we give the hint of the direction. But when people are united, they are going to choose what they want to do as to follow the signal yatinenge tapa. Takapa signal tikati isusu signal number 3 iri kubata vakomana vetransport and iri kubata zvakare kuma-mines. Tikataura tichiti isusu there is much importance in terms of engaging with the people. Nekuti ukangova mutungamiriri anotanga kuudza vanhu zvekuita, woshaisa mukana kuvanhu kuti vakupe ma-opinions avo. Izvozvo zvinokonzera kuti uve a dictator. Therefore takavhura mukana and the window kuvakomana vari kushanda kuma-mines. Tikavhura a window kuvakomana vari kushanda kuma-transport. It's very sad zvatiri kuwana. Asi tinotenda kuti pakubatana kwevana veZimbabwe, aiwa, tiri kuzobuda nesolution. Ma-observations edu ataita as of now and takumbirwa nevatungamiriri vari kuita ground engagement. Vakumbira kuti titaure pamusoro pedambudziko riri kukonzerwa nepolitical immunity on the criminal acts. Ndo point number 1 yatoda kutaura nezvayo. Political immunity yakonzera kuti vana veZimbabwe vatadze kuexpressa matambudziko avainawo. Nekuda kwekuti munhu umwe namumwe ane hukama mupolitics ari kushandisa hukama ihwohwo kuita huori. Izvozvo ndo zvatiri kuti pasi nazvo makomrade. Tiri kupihwa mazita, tine mazita evanhu vakawanda. But nekuda kwekuti utungamiriri hunouya huchichinja mamiriro ezvinhu, hakuna future inogadzirwa isina an element of the past. Hakunazve future inogadzirwa isina an element of the present. We prioritize engagements. Vamwe vacho we are already in the discussions navo
kuti tione kuti are we together in building the country or we are not together. We are also having people vari kushanda vari kudivi rezvigananda. Ichi ndo chinhu chandoda kuti vanhu veZimbabwe muzive kuti you need to give always time to the people to identify themselves. Kuti are they on the side of the masses or they are on the side of zvigananda. Izvozvo zvinokonzera kuti muzive kuti is the person an enemy of the people or is a lost sheep. Izvozvo zvandiri kutaura pano ndizvo zvinovaka nyika. Saka aiwa taibata nyaya yacho political immunity iyoyo iri kukonzerwa nematambudziko akasiyana siyana, asi zvichibva nemusystem yatambotaura nezvayo Maxen. But already my engagements aenderera mberi nema-relevant bodies. Vamwewo vari kureurura. Mweya werevolution haurase mwana nekuda kwekuti anenge atadza. Mweya werevolution unounza mwana motaura kana magadzirisana mwana odzokera mune vamwe, nyasha dzoramba dzichienda kumberi. Saka zvakawanda zvatiri kuona unfortunately kuma companies vakomana vetransport vari kutipawo zvichemo zvavari kutipa, asi vakomana vese vemichovha vati pamberi na25 they are going to be staying away. Vari kupaka mota dzavo kumba. Ndo zvinhu zvavataura. So we are expecting a clean town tomorrow in Harare and Bulawayo. We are expecting a clean town pamusoro pevakomana vemichovha. Ndava inyaya yesignal number 3. Asi vachiita signal number 3 vari kutaridzira zvinyunyuto zvavo zvavakataura kuti izvi ndizvo zvinhu zvatinoda kusenda message as a pretext so that our government will understand kuti if we have to join the revolution, we have outlined the problems which we are having. Izvozvo tati pamberi nazvo macomrades. Vatifonera Maxen vakati aiwa comrade tiriko uye takazvimisira. We are not up for distraction because hatigone kuputsa tichivaka, asi tichangotaridza a sign to show kuti tirimo muchingungundengu, mangwana town ichange iri clean. So we are expecting kuti vakomana vari kuita zvemichovha nevarume vanodrive matrucks vamwe vacho vachange vachibatirana ipapo. Tinoti pamberi nazvo macomrades, it is constitutional kuti mutaridzire zvinyunyuto zvenyu pamusoro penyaya yema licenses amusingatenderwe kurinyuwa nekuda kwokuti hamuna kutenga radio license, pamusoro pemitero yamuri kunzi imimi munotorerwa kana muchinge mashaya mari yechocho, pamusoro zvakare pema tickets amuri kupihwa zvichienderana nechimbavha uye zvakare nemari dzamuri kutorerwa. Izvozvo ratidzirai, asi is a sign yekuti tirimo muchingungundengu. Therefore tabvumirana navo nekuda kwekuti Zimbabwe haina zvakanyatso kuti tsvikiti zvokuti vanhu vanogona kurarama. Vambokumbira zuva ra25. Therefore mavendors tese tazvinzwa mataurawo mukati maakujoina vana mukoma venyu. Go ahead. It's a sign to show kuti tirimo muchingungundengu. Regai tione kuti mangwana zvinhu zvinenge zvakamira sei mutown. Tiri kukumbira vese vanoziva kuti vanoita zveblogging uye zvakare majournalist ese, please come and give us the V11s kuti nyika igone kuona kuti zvinhu zvakamira sei. Izvozvo ndo zvatati tikuzivisei. Therefore the date yamusi wa25 July, it is now a certified date that tiri kuvatendera kuti vaite zvavanofanirwa kuita. Hakuna kuri kuparadzwa nekuda kwekuti intelligence yedu yatitaridza kuti pega pega pachatanga kudaidzirwa ma demonstrations and stay aways,
vakatumirwa maprovocateurs vanouya vachizokonzera nyonga kuti vapare mhosva. The instruction is clear. It is a sign yekuti tirimo muchingungundengu. Tikabva patransport tiri kuenda kune vamwe. Asi vetransport mangwana vataura kuti tinenge tirimo muchingungundengu, tiri kutaridza kusafara kwedu, uye zvakare tichange tisiri kufamba mangwana. Let's see kuti Zimbabwe yava papi nekubata masaisai eSignal transport. So we understand somewhere somehow kune vaisawo ma excuses avo ema companies one way or the other. Takunzwai, but takangobatirira pashoko ramataura kuti we are going to try our best. Therefore itai zvamunoona kuti zvinoita pamberi nekusunungura nyika. Ndoda kupa zvakare an assurance kuma comrades vanga vachisimudza zvichemo zvavo vachiti comrades tole dambudziko rema political immunity ratikonzera, tanzwa and taisa zvakare kuma relevant bodies. Kune vanhu vanga vachitaura kuti takaburitsirwa pfuti nekuda kwekuti tanga tichibvunza kuti muri kutishandisa tisina zvatinowana. I don't know kuti Zimbabwe yava nyika inotenderwa pfuti kuma individuals here kana kuti zvakamira sei. Izvozvo we are going to engage the relevant bodies again, because zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Izvozvo futi hazvitaridze kuti tiri weak. Tiri kuzviziva kune vanoti aiwa sundaidzirwe. Imimi munonga muchitaura kuti zvese zvamakuita zvimuri kutipedzera nguva, isu taakuda signal yekupinda paroad. Nyoka yamabhunu official updates is giving a clear message. We are not part of the 31 March or 31 July protest. Wese anoziva kuti anowira pa nyoka yamabhunu channel updates. Atisi part of 31 July. Nekuti intel yedu iri kutitaridza kuti there is a lot of things which is happening on the ground if we don't do things in the right coordinated way. The counter attack which has been put in place, we don't want to be victims for that. And vanhu vedu tichavapa masignal vachiteerera, and we are going to make sure that their security is guaranteed. And this is going to happen every now and then. Saka aiwa, regai tikupei mukana macomrades yekuti munzwisise zviri kuitika. So taita disturbing issues zvakare from conveners vari kushanda vari paground. Tine company inonzi Cotton Company. Cotton Company iri kunzi ine 14 months isina kubhadhara vashandi. And varimi vari kuendesa cotton yavo havasiri kuwana mari. Tinotenda kuti vari kushanda paground, you are going to look into this. And zvakare tiri kuzviziva ma-conducts aprovidwa, engagements dzatanga nevanhu ivava. But we have just come to realize kuti vamwe vacho they are rude and threatening. But remember, the security is guaranteed. We are doing this with the enough force behind us to support whatever we are saying here. So unfortunately, pane zvakawanda zviri kuitika, but we are going to expose everything which is going to be, which needs to be exposed. Panewo vamwe vanga vachiita ma-engagements avanga vachiita, I think they have got 2 days vachishanda ne-information iyoyi. Vatipa information iri kudinshine. Ma-comrades,
Panapa ndo pane dambudziko recorruption yese pakambani iyoyi. And zvimwe zvacho zviri kuitika ipapa pazviri kuitwa nevana veZimbabwe. Hakuna munhu anotaura kuti ari kuvaka nyika achiita act against things zvinovaka nyika. Vachinyatsotora mukana wokutemba kuti kana mukavabvunza they will start threatening you. This is a revolution, my comrades. It's a revolution. And it's not gonna die without fruits. Believe us 100%. And on that we can tell you, our intelligence is 100% on track. And we understand even what people think. You will never know who is working with us. But what I can tell you is that the focus on this is not only to destroy, it is to develop. And it is those that know we are here for the development of the country and we are not playing. So mirai my comrades, mukaramba mchiti threatena kubva pakambani inozi Deanshine toku expose hai kuvanhu because tinawo mazita enyu uye zvakare tiri kuziva zvatiri kuita. Please regedzai kuti tisasvika pakuasaina vachazodhila nemi nekuti munokuwadzisa vanhu vamuri kushandisa power ravo. Zvichida vamuri kushandisa power ravo ndo vakatituma. Saka siyai zvakaipa muite zvinhu zviri right. Siyai zvakaipa. VID, Blawai and Gweru, including Deanshine iyoyi company. Tadedicate ma comrades maviri vachashanda hand in hand neZimbabwe Anti-Corruption Commission kusvikira tawana ma-V11s atiri kuda. And kana tichinge tawana ma-V11s atiri kuda, zvinhu zvese zvichanyatsobuda pachena. Iyi system of the revolution. That is why mchiona kuti kana chero comrade akaita mistake anogona kubuda. Asi chekupedzisira achazongobatsirwa kana abatsirika odzoka kune vamwe. Nekuda kwokuti ichi ndo chitima chisingamisike. Chero mukatevera munhu akafanana nemoti manibata hamugoni kuchimisa. Because there is enough team players who are going to push forward the revolution. Saka macompanies maviri andataura nezvawo iwayaya. Zvinhu zvaitwa nhasi nema-conveners edu, and ma-conveners edu, they are 100% on track and they know what to do. Please, the only thing iripo ndeyekuti ngativake hati hazvishandi kuti tingoshora government chete neimwe corruption iri kuitwa nesu. Kubva pasi kuenda kumusoro, there is corruption. So this must come to an end and the people must come to their senses dzekuti ngativake nyika. Tinogona kuchinja government yese. It's enough. But we need to attack also the system because this system is a problem. So, my comrades, mangwana, let's give a full support to Vakomana Transport. This is what we are saying. And we are going to give a full support and send a clear message that the transport sector is under the revolution. Pamberi nokubatana, pasine zvigananda.